Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Nhanzi, hello mukoma makadi, inini ndiri mukadzi ane 30 years, ndava ne8 years ndiri mumarriage. Murume wangu anonwa doro ende anonwa doro zviya zvinobohwa. Anoti kana anonwa doro rake paanozouya kumba anouya obva atanga kupopota, sometimes kutorohwa kuti sei usiri kundidayira, kana ukadayira anobva akurova futi. So before ndaroorwa ndainge ndichidhata umwe mukomana uyu wandainge ndichidhata panguva yacho iyoyo ainge achiita zvekutrena zviya zvekarati. Saka mukomana iyeye akabva azonditrenawo karati yacho iyoyo, so anongondidzidzisa just for fun. Kwava kuzondiramba achiti handidi mukadzi wekuti kana ukamubohwa anokwanisa kuzokurova, so ndaakuzviudza kuti it is my secret. Murume wangu zvese izvi kubva zvaainge akandiroora ainge asingazvizivi pese ipapo, until one day murume wangu aita mhirizhonga yake, inini ndikabva ndazomurova, ende kubva ipapo haana kana kuzombondirova futi. But the problem now is murume wangu ava nedambudziko rekuti kana akadenha ari kubhawa ikoko kwaanenge achinwa doro, anobva atiza obva adzoka kumba achiti, mukadzi wangu handeneni, dzokera neni kubhawa unorova vanhu ava vanga vachindidenha, vanga vachida kundirova. Apa anenge achitodaidzira nhai. Umwe musi murume wangu akatondifonera achiti, baby, ndakuvara, mhanya izvezvi kubhawa unditore, handisi kana kugona kufamba. Then I found out kuti murume wangu ainge akatohwanda zvake. Apa ainge akahwanda ari mutoilet achindifonera. Ndakasvika akabva ati pane vanhu vari kuda kundirova, saka iwewe chingovarovawo. Bhutsu iya yawakandirova iya musi uya wandainge ndanetsana newe, havazofe futi vakandidheerera. Kutaura chokwadi ndaneta nekahunhu kake. Ndinokumbirawo rubatsiro kuti ndoitawo sei hama dzangu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu. Hanzi it is my secret yekuti ndakatrenwa karati neex-boyfriend yangu. Hei, ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, please post for me as ID. Ininiwo ndiri pakuchema kana hope chaidzo hadzisi kubata. Zvakaitika ndezvekudai. Mukomanashi, ininiwo ndainge ndakaitawo mukana pane rimwewo bhazi iro rainge richidhiraivhwa nabamunini vangu. Bamunini vangu ava vainge vachidhiraivha bhazi iroro richibva kuJohannesburg richienda kuHarare. Saka bamunini vakabva vati kwandiri, iwewe mwana, chitsvaka vanhu vaya vanenge vaine mapassports avo avanenge vachida kuti ange achiiswa mazuva zvekare nemadeparture nekugadzirisa mapassports iwavo. Then kana ukatsvaka vanhu unobva wauya nemapassports iwavo tokwanisa kuitawo mari. Saka kulocation uko kwandinogara nemhuri yangu ndainge ndakatofambisawo shoko kubva gore richitanga kuti ndinoziva vanhu vanokwanisa kuisa madays pamapassports zvekare nekugadzirisa madeparture nemaoverstay. Business rainge richitofamba zvekuti pamwedzi ndaitozivawo kuti ndinokwanisa kutobatawo kana ka4,000 rands, kamari kanenge kachingobva kumapassports chete. But manje nezuro pane zvimwe zvakazoitika. Pane umwe akazondifonera achiti mudzimai wake paainge achibva kuZimbabwe, mudzimai wake vakazoti vava kuSouth African side, paainge ava kuda kutengawo madays akabva ashamisika, passport yake ichirohwa 10-year ban. Hanzi zvidhindo zvainge zviri mupassport make zvainge zviri zvidhindo zvefeki. Ende pese apa vanhu ava vaiuya nemapassports avo kwandiri kuti inini ndinge ndichivadhindira mazuva. Saka nao ndava kutya kuti ko kana pese apa bamunini vaingonodhindisa mapassports evanhu vose vandainge ndichivapa pasi pemuti. Ndine stress mukomanashi. Sekumhuri kwemukadzi wangu vose vainge vava kungouya kwandiri nemapassports avo vachiti mapassports avo vari kuda kuti ange achigadziriswa zvese nekuwedzerwa madays. Stress yandinayo yakanyanyisa.
please ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu ndikwanise kunzwawo maadvices anobvawo kune vamwe. Hei, zvakangooma hazvo vedare, asi iyo ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Pakadai unopafambisa sei? Unoudza vanhu chokwadi here kuti ndine fungidziro yekuti munhu uya wandaiti ndiye anoita madhiri kubhodha zvimwe kuda ainge achidhindisa mapasiports enyu zvidhindo zvepasi pemuti, kana kuti unoramba uchingokontinya uchigamuchira mapasiports evanhu uchiti uri kunopa munhu iyeye kuti ange achinodhindisa mapasiports evanhu? Hei, zvakangooma hazvo vedwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, ndimukomanashi here, inini ndinofara hangu. Ndinoda kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu mudariro nekuda kwekuti inini ndatambura mukoma. Muri sei mukoma wangu? Nyaya yangu yakamira so. Inini ndiri murume wechidiki ane 25 years. Mukomanashi, inini ndatambura. Nhamo yandaona ndiri muno muSouth Africa yakaoma chokwadi. Saka inini hangu ndinokumbirawo kuti kana muine nhamba dzevanhu avo vanorombesa zviya zvemachokwadi munge muchindipawo nhamba idzodzo. Inini chokwadi ndinoziva kuti urombwa zveshuwa hunopedza dzinza, asi inini nhamo yandaona ndo yava kundituma kuti ndinge ndichizosvika pakuomarara mumwoyo. Chokwadi ko ndakapareiko? Chinondirwadza mukoma wangu, tiri marombe nemadzikoma angu tose tiri 3, tiri muno tese munyika yevatorwa, asi chatinobata chinoendeka hakuna. Kana vari madzikoma angu ane makore vachingobata-bata vari muno, asi hapana kana ane mbudzi chaiyo kana huku. Kutambura ndo yedu life. Ndanzwa nekungoshandira chikafu inini. Matambudziko edu haaperi mukoma. Ndikakuudzai kuti mutwini wangu akangosungwa kubva January akazoregedzwa musi wa25 July watabva uyo. Izvozvi hapana kana chekubata chaicho mukoma. Inini ndiri pabasa hongu permanent, asi hapana kana zvandiri kumboburitsa, nekuti pabasa ipapo pandinoshanda ndinongopiwa 1000 rands apa handina kana off, kungoshandiswa chaiko mukoma. Mukadzi wangu haashandi, apa ndava ne3 years ndiinaye, netsvakirai kuno chaiyo handina kana kugara ndambobvisa. Ndinomuda mukadzi wangu, asi ndinomutaridza nei kuti ndinomuda, nekuti handina kana chandiinacho mukoma kunze kwemukadzi nemwana. Kutaura kudai misodzi yangu yatozara mumaziso. Vedare, please mungandijaja henyu, asi nhamo yandaona ndini ndinoiziva. Mukoma wangu, inini ndinoita basa rekufudza mombe dzevanhu, kuonekwa sebenzi chaiko, kungoshandiswa. Gore rapera chairo handina kana kukwanisa kuenda kumusha uko kwaiva nemukadzi wangu asati auya kuno nekuda kwenhamo yekushaya mari chaiyo. Ndaimboti kuda zvichaita, asi iyi ndazotoona kuti zvava kundiremera ende ndakundikana. Pari zvino ndava kungozviudza kuti handichatoendeko kumusha futi muna December nekuda kwekushayika kwemari. Ko mari yacho ndingaiwana kupi? Mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti ndine trousers 1 rekufambisa nema-t-shirt 3 nepei yebhutsu 1, munongofunga kuti ndiri kunyepa, asi ndo zvitoripo. Kutaura kudai, hembe chaidzo dzinogara mukadbox randakatora kumba kwemurungu wandinoshandira, dzemwana dzinogara mubhegi riya rinotengwa riine machira riya. Mukoma, ndibatsireiwo kana paine wamunoziva anorombesa zvechokwadi, nekuti nekuda kwenhamo inini zvangu mukomanashi ndaneta. Chinondirwadza ndechekuti handina kana hembe chaiyo inoonekera. Mundiisirewo nyaya yangu mugrupu rekuWhatsApp kana mazoposta nyaya yangu, asi chitupa vigai zvachose. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu kune vedare, nekuda kwekuti ndanzwa mukadzi wangu akarukwa kaviri since auya muno February. Pamwe anotomboita 2 months asina, apa aine mabvudzi, apa achiri mudiki achiona zviri kunze. She end up asisina basa neni. Ndinongotenda Mwari kuti tichiri pamwe hedu ende tichiri kudanana, asi dambudziko riripo rava kuti nemararamiro acho atava kuita munyika iyi yatiri kurarama, nemukadzi wangu uyu wandisiri kukwanisa kuti ndinge ndichimumaintaina, zvimwe kuda anokwanisa kuzopindwa nedzimwe pfungwa. Mukadzi wangu
iye ane 20 years but iye ava kutoita kunge munhu ane 45 years nekuda kwenhamo. Ndinoda kuroora mukadzi wangu asi handina kana start chokwadi. Mwedzi unosara kupera ndatova panzara yemari. Mukoma ndatambura, ndibatsireiwo chokwadi kana variko vanozvikwanisa. Thanks in advance. Vanotuka ndinokutendai henyu kana zvichizondipa mari as long as mazondipawo maadvices. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section. Mwanzi inini ndiri kuwana 1800 rands pamwedzi asi zvinhu zvangu hazvina kana kutombondimirira zvachose. Please let us try to speak with him in the comment section. Kana kuinewo vekuti vanenge vaine mabusiness ideas ekuti mwanakomana uyu 1800 rands iyi yaari kuwana hongu kunyange zvayo iri shoma, but if you have any ideas dzekuti 1.8 iyoyo inokwanisa kuzounza imwe mari inenge iri nani, please uyaiwo kuinbox kwangu tione kuti maideas enyu angabatsira sei mwanakomana uyu. Nekuda kwekuti kuromba kunopedza dzinza. Zvimwe kuda unokwanisa kutoromba wobva watadza kupfuma kwacho. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Halo mkomana shimakadi ndinokumbira voice rangu vigai kana chitupa changu vigai. Ini ndiri mukomana ane 37 years. Ndiri kugara kuno kunyika yevatoro. Mukomana dambudziko rangu riri pakuti vana sekuru nana mbuya vakatibereka. Mukomana ndasangana nematambudziko akawanda muupenyu. Upenyu hausi kufamba, zvinhu zvakamira, munhu uri kushanda but mari yacho haisi kuoneka. Ndotori nemakore akawanda ndichishanda munyika yevatoro but hapana kana chinobatika chekuti kana munhu kanzi chawaita ichi hapana. Saka nyaya yakatangira pakudai so. Mumusha makazvarwa baba ndomuri kusumuka mhepo dzakaipa dziri kukonzereswa nambuya. Vaning'ina vababa vangu nevakoma vavo vanhu vakafa vasina vana ende vakafa vasina kuroora. Baba vangu chete navatete vangu ndo vanhu vakakwanisa kuita vana ende baba vangu ndo vasara vari kuchengeta mbuya nyakuvabereka sekuru vakashaya. Saka pese pandiri kufamba mukomanashi kana ndikaenda mumapostori kana ndikaenda kupi ndiri kungobata ivo vachinzi ndo vakadya vana bamnini vangu nana bankuru. Saka ezvinezvi inini ndini mukomana mukuru. Takangozvarwawo tiri vatatu, vakomana vaviri musikana mumwe chete mudiki. Saka pese pandiri kufamba ndiri kuudzwa kunzi mhepo idzi vakaberekesa mhepo idzi pandiri. Handina mwana, ndakaroora ndine mudzimai, ndatove ne 7 years ndiri mumba, hapana mwana. Asi muning'ina akawandawo akaroora nemukadzi wake nevana vake. Hanzvadzi yangu ndizvo zvakawanikwa nemurume wake nevana vake. Asi inini ndini ndisina kuita se, ndisina kunge ndakwanisa kukuta mwana. Saka pese pandiri kufamba ndakaenda kana mumaprofita kana kungave kupi kunobatsirwa kana kuchivanhu ndiri kungoudzwa kunzi gogo vako vane zvavakakusunga zviri pauri, hakwanisa kunge uchiita mwana, vaida kukupa mukadzi wavaida kukupa ukamuramba. Ende chokwadi kumashure uku vakambonditsvagira munhu ndichiri mwana mudiki nditori kupuraimari, handina chandaizivawo ndakaramba kunge ndichigara nemukadzi. Takatombofambidzana nemusikana iye but nekukura munhu unozongodhisaidhawo zvaunenge wadhisaidha muupenyu hwako. Saka dambudziko manje riri kuitika nderekuti pese pandinofamba ndinenge ndichiudzwa kunzi varikuda kukuuraya netsaona. Pese paunofanira kuti uchisumuka uchibva kunyika yevatoro uchienda kumusha ndopavakuda kukuurayira ipapo. Saka ndatambudzika mukomanashi. Ezvinezvi even vanhu vari kumusha, vanhu vandinongozivawo vakutobata kwese kwavanofambawo vachinobatsirwawo vakutobatawo maproblems angu inini. Saka ndachikumbirawo kuti kana pane vanogona kubatsira kana kundinamatira through pafoni vange vachikwanisa kundibatsirawo. Namba dzangu ndidzodzi. Kana makakwanisa kuonawo munhu achateererawo kana achataurawo mucomment section ndinokumbirawo mundilingisawo nemunhu kana kundibvunzirawo kana sekuru tembo kuti ndoitawo sei
kuti ndinge ndichikwanisa kukunda miyedzo iyi yandasangana nayo, because pese pandiri kufamba ndiringonzi ndinda patarget ndini ndakunge ndichifana kunge ndichiurayiwa. Ndotendawo nemeseji yangu ende ndotendawo kune vachabatsirawo kwandiri. Ndokumbirawo kana maakuposta munogona kuita zvekutaipa kana kuchinja voice rangu, but moviga chitupa changu. Anenge akwanisa kuzoda kundibatsirawo ndiyo munokwanisa kupa nhamba dzangu. Ndatenda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii hama dzangu, inini ndakapinda musituation yainge yakaomarara, basa rainge rapera. Pandakaona kuti ndainge ndapererwa nebasa, ndakabva ndatanga kukwereta mari kubva muvanhu ndichiitira kuti ndifaniso kubhadhara rent zvekare nekubhadharira vana school fees. Ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu anobvawo kuZambia. Akabva ati kwandiri iye anoita iya inonzi money multiplication. Hanzi zvinhu zvacho zvaainge achida kundiitira zvainge zvisina ropa mukati, nekuda kwekuti akandiudza kuti no blood no sacrifice. Akabva ati kwandiri, ndiri kuda kuti unge uchinditumidzira mari inokwana iyo kuita 30,000 up to 600 pula. Ndo yandakabva ndamutumira. Now I paid mukadzi uya wekuZambia. Manje mari yose yandainge ndakakwereta ichibva muvanhu ndo mari yandakazoshandisa kuti ndinge ndichitumidzira mukadzi uya wekuZambia. Ainge akandiudza kuti no blood no sacrifice, ndinokwanisa kuzoita multiplication pamari yandinenge ndichibata. Manje kubva zvandakamutumidzira mari iyo yandainge ndakakwereta kubva muvanhu, hapana kana chandati ndaona. But ndine kakutya. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza mukomanashi kuti kune vanhu vakamboitawo zvinhu izvozvo here, zvekuti unonzi unokwanisa kuitiswa mari inonzi money multiplication, asi wobva wanzi this is called no blood no sacrifice, unenge uchingowana mari yako wakagara. Please kana mukaposta ndinokumbirawo kuti munge muchindizivisawo nditevererewo mucomment section. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu avo. Regai ndibva ndavatumidzira namba dzangu dzeWhatsApp. Vanyatsondiudza full story kuti apo pakanzi no blood no sacrifice, vainge vachireva kuti kudii. Hanzi mari yacho unenge uchingoita inonzi money multiplication, wakazvigarira zvako mumba pasina ropa pasina sacrifice. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakatumidzira is it 30,000 kwacha kana kuti 30,000 amenoti 30,000 chi ne600 pula kuti ndijoiniswe mune izvozvo zvekuti no blood no sacrifice. Zvakangooma hazvo veduwe. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.